Ndafambira nyaya yevakomana vatatu vakanditorera zvine chisimba foni yangu vakandirova, asi nechikonzero chakadaro ndondifungisa the Book of Solomon kuti pakaitika kakavadzana kakaitika pavakadzi vairi nekuda kwevana, asi vakaona kuti havangatonge nyaya vega vakaenda kwamambo. Saka pandiri kubva mundooma mambo munogadzirwa nyaya dzese. Nyaya hadzitongwe mucomment section, nyaya hadzitongwe pasocial media, hadzitongwe neWhatsApp, hadzitongwe paFacebook. Saka ndakangozvipira kuti aiwa dai nyaya dzanga dzatongwa namambo pacourt. Saka ndo mandiri kubuda imomo. Asi mukubuda kwangu kureva kuti ndakarikavha zvakanga vanditorera kana kuti zvavakandibira. Saka pakurikavha ikoko nekuti ndiri leader, moyo wangu wobva wanzwa tsitsi, ndikati aiwa hapasina chandingarambe ndichipfuurira mberi kuti ndikanganisane nawo, asi kuti ndivaregerere. Saka moyo wokuregerera ndo uripo. Asi zvichakangodaro ukatarisa futi bhaibheri rimwe chete iroro unoona kuti David akasvika Ziklag ratsva, asvika zvakadaro haana kunyarara, akatonobvunza kumuprofita kuti ndoita sei. Bhaibheri rinoti akanzi go pursue and you shall recover. Saka ndauya kumarikavhari, marikavhari aitwa, kana marikavhari aitwa ndichadei. Saka even naiye David akaenda kunoita marikavhari, no matter zvanzvaitika for after how long, zvanzvaitika kwenguva yakareba sei. Saka ndinongoti nemashoko iyayo moyo wangu wafara nekusunungura nekuregerera, because as a leader vanomukuwe community. I also say tomorrow big up tiri pamwe chete. According to my own personal capacity, komrade iyeyo Prophet Chikomo ndakavashedza ndichivatoona tokugarisana vapfana ava tingararamisa vapfana vari mukati. Nguva ino ndeyekutonhora, kune zvirwere, chikafu chiri kunetsa and so on. So zvakadii kuti titaurirane. So tataurana naProphet Chikomo, tikataura nehama dzacho. Inini personally I am not a family person, okay, but ndakaona zvakanaka kuti kana tichiparidza Mwari tinoparidza Mwari werudzii vamwe vanhu vari mukati. Vataona zvakanaka kuti titaurirane, tinzwanane, vakomana ava variliswe vadzokere kumba kwavo as usual. Then tiri kufara kuti kesi yapera, vakomana tiri kunovatora, tavatora vakomana, then we will talk to them. I think that's all. Prophet akavatengera phone iri box, vakati vakabirwa iPhone, but then vakabvira kwatiri vakati munongotenga chero phone nyange isiri iPhone. Takavatengera Huawei something boxed phone.